Tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rechigumi mwedzi uno waChiwabvu. Wozeki wagobudisa manhamba awanhu wawakanyoresa warimo mugwaro rwevanhu vanovhota. Wagotiwo kubva pawanyoresa apa kusvikira zuva rogumisira romwedzi waTabvayu, vanhu vakanyoresa kuvhota vanosvika mamirioni 5 anozviuru 650,950 250,9 pachirungu kwai 5,685,258 kwai ndo vanhu vakanyoresa kuvhota. Ipapa chatorwadza mabi angu kuti guta roBulawayo ndo rino vanhu vashoma-shoma, dunhu reBulawayo ndo rino vanhu vashoma-shoma vakanyoresa kuvhota munyika mese, wari kusvika zviuru 250,9 ano 990,9 pachirungu 258,788 ndo vanhu vakanyoresa kwaBulawayo. Kwai dunhu roMatabeleland South ndo rimwepo kare rikuteera noBulawayo rino vanhu vakanyoresa kuvhota vanosvika zviuru 260 noribodzi no672 pachirungu 261,692 pakaita kunyangariwa kuno basa zvinoda kutoti riitiwe kuti zvireke kuramba zvidandi. Zeki yabva yaenderera mberi pokare ikareketayo kuti vanhu vari kuramba vachindoreketa kuti kwai zeki inobirira ndo vanhu vari kuita kuti vanhu vaise kusaya sungu nokuda kunyoresa kuvhota. Heno mabi angu kuti munozvionawo muchibvumirana nezvipi, peno ndizvo peno manyepo, ndimi munotoziva. Zvahwadza nyasi paburika masoko okuti mumwe wevanhu womasoja wanobhururuka waiwo Air Force ari kutoita izvezvi kwai apuwa bhero rozviuru 30 zvomadhora omunyika. Kwai apuwa bhero unodaro guruguru munyika, zvaita kuti vanhu vese vashaye kuti kohoko nokutoti ipapa mhosva yache imhosva yekubaka pakatano pfuti. Haidi panongo panochanja chopfene chaicho chapindira ipapa nokuti izvi zvinoitika zvisvinhu izvi. Kwai akamboita mutungamiri wenyika yeMalawi Dr. Joyce Banda wasvika munyika wari kuona waMnangagwa kuti waite katombo kanyai. Heno kuti atumiwa navachakwera chere kana kuti zviri kudini, asi kureketa kwache agotoreketaye kuti kwai waMnangagwa wagonziwo wanofana kutetekewa zvavanenge vari kureketazvo. Heno mabuja kuti munozvionawo sei, izvozvo ndo zvaareketa. Dare romakurukota ragobvuma kuti kwai kambani yoDinson Iron and Steel Private Limited pabodzi pono kambani yomagetsi yonyika zviite mushandira pabodzi kuti wawake tambo yomagetsi inobva kukwekwe ichienda kuChivhu. Ticharamba takaringa kuti zvinokoneka sei, ipapa paribe zvimwe zvawareketa kana kuti zvii zvinenge zviitiwa kana kuti wari kubvumirana zvipi, paribe kana chibodzi chawareketa. Wamwe sabhuku wokunyanga kwai wagonzi nodare rokunyanga ikweyo wabenhutse zvipfuyo zvawakagopuwa pabodzi pono mari zvawanga wapuwa kuna sekuru Peter Mukuna. Kwai sekuru wanomubwicho wawo anga akapfekera kara yoredhi munguva yemvura yekunaya yemvura iyi agonzi kwai aita mutsepwede, saka wakanzi wanofana kuripa. Ipapa wakabva waendesiwa kumatare edzimhosva zvikanzi zviripo pamutemo izvi. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere kana kuti zviri kutoita kusunungura vamwe vanhu vazhinji vanoramba vachiita kuti zvidandi. Tindori munyaya dzokumatunhudzi kwai kuno mumwe akabatirwa kuti kwai ari kuita basa rokuchinja kumboita mudzimai achimboita murume pokare kunyika yokuHonde. Kwai munhu uyu anotobva kwedu nokwamutoko achizikana nokuti Morris muchena. Aidi pakaita kunyangariwa. Heno kuti zvakambotekera sei, asi hama dzake
dzakatobvumawo kuti ichokwadi kuti munhu wavo munhurume, asi kuhonde vanotomuziva saEmily akatororiwa nomurume wache. Murume wache kwai anonzi Andrew Chafa. Pakaita kunyangariwa chaipo, unoita kusaya kuti zvinomboita kutekerera kudini, asi kwai paagoendesiwa kwaSabhuku agobvuma hache mhosva yache, akati iye akapinda cheche yomasatani, saka ndo inomuita kuti akone kuchinja kuita munhukadzi kudari. Aidi makunahuna anoperaba munyika, idi penhu ndokureketa kuti yawewa mumheramu kubenhuka. Wamunangagba waburika mune imwe vhidhiyo waari kureketa kuvapwere vechikoro kuti vanofanira kuti vafunde nosimba kuti vagone kugoita vanhu mainjiniya anonhadzira mabhambu nopfuti nozvimwe zvombo zvokuenda kobhomba dzimwe nyika. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo, unosaya kuti zvinopa chimiro chakadini kuti vapwere vazive zvinhu zvakadandi, hwii kutsvaka zvinhu zvokuunza runyararo munyika. Pakaita kunyangariwa chaipo. Nyasi mari yokuAmerica inge iri kutengewa nomadhora omunyika anosvika 143 anomasendi 23. Kwapuwa mari kumakambani inosvika mamirioni 26, zvatoita kuhwadza vazhinji nokuti vazhinji wasaya. Asi chazonakidzapo kare kuti ipapa kuno musika umwewo pakati pamabhengi wari kutengesa mari yokunze kwenyika iyi, kwai ino mari inoita yomunyika 245. Ipapawo pamusika usiriwo mabhengi uyu kwai uri kutengesiwa mariyo no400 chaiwo omadhora padhora ribodzi rokuAmerica. Wotoita kusaya kuti zviri kumbotekerera sei iyo yokumabhengi iri kutengesiwa yakati kwirei, kwai iri kutengesewa vanenge vachitengesa, wachida anenge ari kuda kutengawo otenga nomutengo iyoyo. Aidi wari kubvuma hawo mbichana kuti zvavari kuita mutsepwede chaiyo. Ticharamba takaringa iko zvinoperera. Idi nhamo nomunyama zvinoita kusiyana ba. Ipapa kwai mumwe womunyika medu anonzi Isaac Mpofu akamhanya kune inonzi Durban Marathon kumhanya makiromita 42, akatohwina ndiye kuitawo kutanda, asi mari yanga hwinayo zviuru 50 zvomari yomuSouth Africa akatadza kuiboya nokuti kwai imwe nhamba yache yenge iri kumusana yakagwa ikasaika, anga ari benhambayo, saka wakabva wati anofanira ba kupuwa mariyo. Pakaita kunyangariwa chaipo, unoita kusaya kuti kohoko naye wakomana zviita kudandi. Aidi anga atoti peno apfumvura kuno zvaita kunyangariwa chaiko. Tiringe edu dziri kuitika ipo pasi rese. Wanoita zvokuchuchisa kuSouth Africa NPA wagotiwo waisa rimwe boka mukati mavo rovanhu vanoita basa rokuferefeta nyaya dzouori hwakanyanyitsa. Aidi unoita kusaya kuti vari kuita zvokuda wemboedza kudini, nokuti masimba ese ivo bazi ravo riribe kana chimwe chiboka chavari kunhadzira rinozvikona, rine masimba okuzviita. Heno kuti sei wasiri kuzviita. Mutungamiri weAfrican Development Bank kwai anenge ari kuenda kotaura nodare pamusoro romuseneti yokuAmerica mangwana, kwai arida kugowanyepa kuti ane urongwa hupi hwokuti ape vanhu zvokudya munyika rese yoAfrica. Ticharamba takatetekera kuti tigokunyepai zvinenge zviri kuburikapo kana zvino musoro. KuNigeria kwai kuri kusaika mapfuta izvezvi dzimotika zviri kurera kuhwadza. Unosaya kuti kohoko nai nokuti Nigeria ndiyo nyika muAfrica inoburitsa mapfuta aribe kupepetiwa odzimotika ya. Unosaya kuti kohoko nai ndiyo iri kutonga pakuburitsa mapfuta, asi iyo inoita kusayawo peturwo kuseenzesa munyika mavo. Pakaita kunyangariwa chaipo. Hurumende yandoburika ichireketa zvibodzi zvo zvokuti kwai ndisu tinawo mapfuta anokwana tinawo, vanhu vareke kugosha, asi vanhu vese wakaita kumira mutsara izvezvi yokuti waribe mapfuta. Tava tafunga waMugabe paye gore riya wari kureketa kuti kana muri kuti kuribe mapfuta odzimotika, endai komira mumugwagwa mumuone kuti munodhumiwa bachere nodzimotika. Pakaita kunyangariwa chaipo. Manchester City naPep Guardiola watenga mutambi agonzi Haaland wamutenga nomari inoita mapondo mamirioni 62 chaiwo. Aidi zvavo wabiyedwa nomari dzokupfatsura. Ticharamba takaringa kuti peno kwedu kuManchester United kuchaitikawo zvizvino munguva yekutengeserana avo vatambi. Ticharamba takaringa tigo kunyepai. Tiri papo mabuja panyasi zvirauro tapetera pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.